nhau yeconstitution panguva ino yava kutsviridza, yava kunetsa manje. Pari kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika aiwa nemaallies panguva ino kuchionekwa kunzi there in a bid aiwa kuti panguva inoi vaisenge teme mutungamiri wenyika aiwa to 2030 kuchionekwa kunzi vari kuti aiwa we want to develop the country pasina any hindrance kana kukanganisa mutungamiri wenyika. Panguva ino tinoona kuti nhau iyoyi yokonzeresa outrage. Sandapinda mashoko abudanjirwa panapa anobva wasubscribe like out on the bell kuti ipinda panapa the news akusanganya chiti the constitution which provides for 2-5-year terms. It requires a popular majority in a referendum to change term limits, making it difficult for Mnangagwa to extend his rule. Even then, an incumbent cannot benefit from the amendment as it is prohibited by the law. So this means 2 referenda are needed to constitutionally and lawfully extend Mnangagwa's term. Some legal analysts say, but Mnangagwa and his political allies are trying to circumvent that they by using parliament to postpone the 2028 elections to 2030 to extend the presidential term through the back door. Legislators have been mobilized and incentivized to vote for the amendment of the constitution to allow Mnangagwa to stay on. However, legal analysts say that they will be tantamount to subversion of the constitution, making it a coup against the founding law. Domashwa mudanyoko panguva ine pamusoro penhau aiwa dzeterm extension. Panguva ino tiona maanalyst ari kuda taura mashoko achiti yes, according to the constitution zvinhu zviri impossible hazvikwanisi kuitika, but kune kwanzi maallies vanhu vari sangana ndi mutungamiri wenyika that in a bid kuti aiwa vakwanise kusecure the 2030 plan aiwa through the back door. Zviri kuona kunzi zvichafesa mounting resistance, but panguva ino akuti ndi mamobilizations ari kuitiwa panguva ino zvinogona kuva possible, but at the same time tikuona kuti zviri kunzi maanalyst right now vari kuti this move inogona kufesa aiwa resistance yakanyanya zvingazosvika to a coup. Tudze mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Mnangagwa section menezwa mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.